Hebrews chapter number 4. Yes. Verse number 2. Nokuti nesuo takaparidzirwa evhangeri saivo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira. Alright. Nokuti harina kuvhenganiswa nokutenda kwaivo vakanzwa. Dzokorodzai zvakare. Mbichana. Nokuti nesuo takaparidzirwa evhangeri saivo, nokufanana navo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira. harina kutongoita chinhu, Nokuti harina kuvhenganiswa nokuti harina kusanganiswa nokutenda kwaivo vakanzwa. nokutenda kwaivo vakanzwa. Mwari wamasimba usakuitire zvakanaka. Tombirire muverengo weshoko vachigara pasi. Handatorova ipopo aya. Haleluya. Pandaverengesa pana vaHebheru, munyori ari kunyora zvakanaka obva ati, nokuti naivo vakanzwa evhangeri. Evhangeri ravakanzwa harina kuita chinhu. Haleluya. Nekuti havana kurisanganisa nokutenda. Haleluya. Makape kuti nekuti havana kurivhenganisa nekutenda. Amen. Chimbonza ari pedyo newe kuti nekuti hauna kurisanganisa nokutenda. Mudzokorodze nekuti hauna kurisanganisa nokutenda. Evhangeri rinoda faith kuti rishande. Haleluya. Evhangeri rinoda chi? Faith kuti rishande. Chinombonzi word. Amen. Word ndiye Jesu, anditi? Word ndi Jesu. Kuroti makanzwa nezva Jesu, asi hamuna kusanganisa nekutenda. Chinonzi kutenda. Hebrews anobataura zvakanaka kuti for faith is the substance of things hoped for. Amen. Kutenda anditi itariro. Haleluya. Itariro. Unayo here tariro? Haleluya. Unayo here tariro? Haleluya. Evhangeri kana warinzwa, uri kurizorivhenganisa here nokutenda. Nekuti ndosaka muri kuona kuti wakagara naye padhuze naye atori netestimoni yekuitwa zvakanaka naMwari. Ende zvimwe zvacho zvinorwadza babaka ndezvekuti vanyowani ndo vanouya voitirwa zvakanaka kupfuura vagara varipo. Andatoprofita ipapo. Pane umwe munhu akatanga chechi ino ichitanga, nanhasi achiri ngori zvaari, akutosvika pakutofunga kutoti pamwe pachechi pacho hapana pawo. But pane umwe munhu akauya last month, izvo zvatova nematestimoni, sagare matestimoni. Why? Nekuda kwekuti uyu anodherera munhu waMwari, anodherera vafundisi. But uya akanzwa evhangeri kekutanga, anzwa evhangeri akabva arisanganisa nokutenda, evhangeri richibva raita zvinhu muupenyu hwake. Muna kundinzwa zvakanaka. Ndati pane pauri kuleka padiki kudaizvi, pane vamwe sista vachatouya ipo panapa, nyasha dzemichato dziripo, nyasha dzekutoonekwa dziripo, but vanouya panapa next month inotera vachatouya votochata ipo panapa. Iwo wakangoti vavava. Haleluya. Iti Mwari ndoda kusanganisa evhangeri renyu nokutenda. Evhangeri panapa rine power, but kwauri harina charakaita. Dati evhangeri panapa rinotengesa mota munhu waMwari. Pane simba rekuti unonogara kumateu miri kweSamoro, une power rekutonokugara. Kana vachiprofita vachitaura munhu waMwari havasi kutaura zvendege dzisipo, handi ndo padhuze neairport panapa. Riripo evhangeri rekutokwira ndege ipo panapa. Izvo zvamakatarisa mwana wenyu munobva mati ridofu hapana kwaachaenda, unonyepa. Nezita raJesu, your son will be something in the community. Dati pane nyasha dziri panapa dzekuti iwe kwete kuti mwanasikana wavo paacharorwa nemunhu ane mari, aiwa ndati mwanasikana wenyu ndiye achaita mari. Ndati mwanasikana wenyu wamakazvara imimi 9 months ndiye iye ndaaite mari, kwete kuti yekudadirwa nemurume odza murume wacho ndiye ane mari, murume achikoto aiwa angozoti aiwa bebi indatotengera ndatoodhera mama chakati.
Vakamboona kuti muroora akaita mari anorespektwa mufamily. It is that kind of muroora wekuti zvoni ukasvika iwewe, ukasvika unodika so. Hallelujah. Do you know kuti ukaita kumirira kuti mari yadhedhi yako, secret iripo manje, isecret yekushandira Mwari nekushanda, nokuti hatigone kukudza evhangeri rekuti hamuchaita mari iwe une usimbe haufa wakaita mari. Ndati Mwari havana basa nekuti wakadzidza here kana kuti hauna, but zvinoda kuti utore kutenda neevhangeri wazvivhinganisa evhangeri rotanga kubuditsa mafruits mulife mako. Tinomwe mwana anotamba bhora muno muZimbabwe, ari kuno kukuyekweta, anotamba kuchistadium chekupaso, anotamba bhora kupfuura Cristiano Ronaldo, but dambudziko ndere ground raari kutambira. Handa kutokupai matipiso. Ground rauri kutambira izvozvo ukachena mwanasikana, unochenera kuti uende pano ndapi mashops ari kuno. Haukatenda kwa munyuki unenge watobuda chaizvo. Kungochenera kuti uende pamunyuki paipa, ende kuzvidoko. Iwe kwira kwambu upinde mutaundi, womboendawo kubhuruku kwachona iko. Ungonzi vari kuita iko mazana hamena zvauri kungoita kubhuruku ikoko. Amen. Zvinoda skiri. Handatokupai tipi, ndozviri kutibatsira. Tine kumwe kwatinoti tikageza, hatitambire kudowntown. Tinokuziva kwavanenge vari, tinoendawo ikoko. Oti